Maswera sei muri Zimbabwe. Ndandiri kuzoti kune nyaya iri kunge zvingobvunzwa inova nyaya yamadzibaba oshanduko. So madzibaba oshanduko nyaya iri panapa ndeyekuti bheu riri kunetsa kubuda but vachadzoka zvekare because apa vakadzoserwa remand futi apa. Saka vari kunzi vanozokwanisa kudzoka musi wa13 February kuti vakwanise kuzonzwa bheu ruling yavo kuti ichange yakamira sei. Nguva iri kufamba vedu it's said kuti tione makomberedzi akaita seaya vari mukati vachikwarirawo dzavari kukwarira ende chinhu chikunyandorwadza chekuti munhu wachakadedzera demonstration is normal ndarageza akashaya. So it's part of the struggle iri kusangana namadzibaba oshanduko kuti unongori mukati wobva wanzwa news kuti mudarageza hakusina apa you are also busy fighting for your life. Apa kune zvinhu zvakawanda zvinenge zvichiitikawo futiwo mazimbawo mamwe acho futi achinyeberawo kupenga vamwe vachinyebera kunge vanokuda unoziva kuti panoitika zvinhu unotoona kuti iro ndidere hari ndidere. Saka madzibaba oshanduko vari pama1 vedwe kune vanhu vagara vanga vari kungoasista rambai muchingoasista madzibaba oshanduko because ndoziva kuti unogona kungori koko wanga uri kungoti alright family yacho ganza ndimbovakandirawo kakadai so zvamanga muchingoita vane mafone numbers efamily yacho itai zvamanga muchingoita because 13 February ndo pari kudzoka madzibaba oshanduko mukoti kuti nyaya dzavo dzinge dzichiita se dzichinoongororwa kuti dzinenge dzakamira se bheu ruling yacho. Zvimwe zvichange zvichizotera tichazongobatikira muraundi tichikuonesai but ndinoda kungotenda pane pressure takazopo patimu rese ranga richizvitara rine one love namadzibaba oshanduko chichisteregereria. Thanks guys nekuresponda kwamakaita ende tiri kuona kuti vamwe vacho help makukwanisa kubudikira muchitoita zvinhu kune vanhu opposition the likes of ana Ostalos makungopewa mavids. It's important, you know, it's very important. Akuna chinhu chinongonakidza kuti munhu uri down mumwe anongobudikira bhangoti wadi umwe wangu ayo takambodaida tese mustruggle muchididi kwete kuzongoda vakomana ava kana yangu yekuti makuda kuita marali yenyu nekukampena kuti sese mozongoti ndiwedu ngawe kuno takabva naye kare struggle titese tichiita sese tichizodidi hazvizoshandi. Unoziva munhu anobva azofila kuti munenge muchiita kakumushandisa kamune muchiita but kana zvinhu zvakutofamba nepesa zviri kufamba nazvo zvekuti vanhu vakurespondawo vakunzwisisa kuti but umwe wedu pakabhaizika big time zvakadaro zvinokwanisa kumeka sense. So tichazokubatisai imwe update yezvinhu zvinenge zvichiitika tozoonesana kuti chii chinenge chaapo paground.